yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV, apo patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Nhasi ndadzoka zvekare muri yeZimbabwe tingoonesa nyaya diki iri kuitika panapa. President Emerson Mnangagwa vanyora tsamba yavo yekubata maoko kuna Matemadanda, kumhuri yaMatemadanda, mafriends, mamwe mafellow veterans vari kuchema kurasikirwa kwavaitwa nemumwe wavo. To be very honest, vazhinji they are still in shock kuti zvinhu zvakadaro zvinobva zvaitika, kuti chokwadi munhu anga ari ku foreign land achigara achirarama zvakanaka nevamwe ikoko, uchingodzoka munyika mako ubva watosanganiswa nerufu just like that. Zvinhu zvekuti hazvina kunge zvagamuchirika zvakanyanya kune vazhinji vanga vari kuteerera nyaya yaMatemadanda. But panapa chaita kuti ndiuye ndichitaura nyaya yetsamba iyi kai, it is because zvayakatakura tsamba iyoyo ndo zvaita kuti ndiuye nditaurirane, tionesane kuti is it an insult, is it a celebration here, kana kuti ndo mabatirano acho emaoko anenge aripo ipapo. But normally ndo zviziva kuti vanhu vekuti vanenge vakamboenda vese kuhondo dzimwe nguva munongodzana ese kati debiningi muchidedzana nemazita ekuhondo, even ukatoteerera mazita avacho avanopanana natricadrosi, trabablas, whatever, you know. I heard someone achitaura kuti especially spelling yekuti zita rekuti trabablas, tricadrosi, it means is it nonsense or something? I don't even know that in but ndoko zvakada unorerekera vachitotaura hanzi kune language yechichi inonzi it's nonsense whatever, but maybe this is going to be the same case about this issue. Tsamba yese yanyorwa, I want another land with deep grief and sadness of the ultimately demise on Saturday night of Comrade Victor Matemadanda, Zimbabwe's ambassador to the sister republics of Mozambique and Eswatini. A war veteran akadai munhoroondo yaMatemadanda you all know. Ndinotangira pandiri kudai nini pandaona pane nyaya yacho patitese tionesane pari kunzi it is said that he has been snatched away from us before completing this vast project which summoned all his attention and energies under my direction. The Second Republic will ensure these several sites and shrines are rehabilitated and properly curated. This is the least we can do to honor our fallen heroes and to pay last tribute to the late comrade Matemadanda. On behalf of ZANU-PF government, my family and my behalf, I wish to express my deepest heartfelt condolences to the beloved Matemadanda family, especially to Amai Matemadanda and the children in this their hour of profound grief. May they derive solace from the exceptional contribution which Ambassador Matemadanda made toward the freedom and development of his people whom he so deeply loved. Our nation joins them and shares in their grief. So inini papa chaita kuti nditongouya apa panyaya yemakuwa apa. So vakomana matotanga kuchera makuwa zvenyu pa legacy yaMatemadanda pazvinhu zvese zvaakaita pasi panapa pezuwa. Legacy yaari kuzoda kuti azonge achirangarirwawo naye iye wacho ndeyekuti ataura nyaya yekuti aitaura nyaya yekuti makuwa anofanira kuti ase anogadzirwa emamwe magamba wapenzi pakavigwa something like more than is it 3000 something magamba enzi akavigwa ipapo. Ndo legacy yaMatemadanda iyoyo. So I don't know kuti tinopanana legacy yemakuva toti chiito because ivo pachavo vakomana vari kutoita zvakawanda ka because izvi zvandimukutoona patonzi mwatogadzira hanzi trabablas wati itori legacy yatotanga kutogadzirwa munhu achiri mupenyu achatoramba achitotaurwa nezvake akazogadzira trabablas. The next project unonzwa kuti futi unonzwa paparliament yaye inonopowa zita rake nekufamba kwenguva pachaita one chinhu chihombe futi chichapowa zita rake zvotoenda zvakadaro handiri mukuzviona. But tochitarisa kuti Zimbabwe zvairi ine ma-streets akawanda achitori nemazita evarungu vasina kana chavachattombotibatsira, mazita echibritish hobo vekuti hapasina anything chavanokwanisa kutibatsira nacho. But panochuzwa kutorwa legacy yekuti bonzi toda kuti tiende tozongadzirisa makuwa ewangu wachitaura zvine zvawo iwo ndo zvinhu zvatichazokurangarira nazvo iwo. Guys, zvimwe zvacho zvinoda kuti ukasanyatsozvionera chowacho zvichitaurwa ka you be thinking kuti unoona kuti zviri right kusiriwo uri kudaro. Even family yacho unondofunga kuti zviri right uri tichapedza pachapedziswa project rake ranga achiita. Saka baba wenyu mimi vakabuda vachienda kuhondo vachiti ndire chikuhondo chavakanyatso achieve after hondo yacho chimbonyatso richi
aumbozvifile zvinhu izvi chokwadi kana usiri mwana wemuveteraniwo hazvimbofe zvakapinda mupfungwa dzako iwo usina nhingirina akapinda muhondo akanoita zvese zvaakaita. Kuna vanhu vakawanda the likes of ana blessed geza hapana kana any street weroko kana akatakshop kekuti kanongonzi blessed geza something vana vacho vakasatozomira pathat hotel yengari yake iyayo kuti vatoiti blessed geza hotel hapana chimwe chichataurwa ipapo. But zvinhu zvese izvozvo unoramba uchinzwa kuti kune mastreet name iyi inonzi chakadai, iyi inonzi Harare Drive, iyi inonzi Harare Drive kudii ndokuti kudii ikoko. What's that? Isai mazita iwo Victor Matemadanda Drive zvaperezvo, chakadai Drive zvaperezvo. Izvo zvitakuudzwa kuti anzi kune mamwe mastreet anonzi ana Fidel Castro yatenga ibori chata kamene anzi Fidel Castro. Okay, saka makutudza zvokuti Fidel Castro, who is Fidel Castro? Because maybe susu kati neundingira chero akanzi ane zvaakazodaiso akadidi ngavaende vanofanira kuenda vanoselebrate kunyika dzavo ikoko. Tine mazita evanhu vakawanda vakangoiswa ningi hachadi kutaura vamwe vacho munozobatikana zvenyu nawo but arimo mastreet emunotoziva kuti aya mazita eyu ndenyika dzeikoko but ukaenda kunyika dzavo ikoko hakuswiswa mazita enyu. Why? You know, I've been in South Africa for more than 11 years now. Andisati ndasangana neRobert Mugabe street ndichiri kuitsvaga, mbuya neHanda street andisati ndasangana nayo ndichiri kuitsvaga. So I don't know kuti munenge pane dzavo unonzwa kuti ana Mbeki unosaona street inonzi Mbeki utoti iwe ndiri muZimbabwe unonzi Mbeki punako unotosvika utosangana kuti apatone iri kutonzi Mandela iwe utititire Mandela street what wow koinda Mandela ndianiko chaakazoticontributira chiko chizvezvi tiri kumhanyiswa vana vari kumhanya izvozvo zvisingaiti izvozvi muri busy kuisa Mandela ninge iwewe gaya kuti uchaifila sei nyaya yacho unorimedza sei sadze uchiziva kuti iwewe wadzingwa nevana vacho ko Mandela ikoko usvika kutonzi kune street yababa wavo vari kutomhanyisai. So it's something chekuti changa chifanira kugara chakatogadzirwa kubva kudhara. I understand kuti mamwe madhara aya vane zvizhinji zvavakanga vachiita but kana taakusvika pakuti vedu vacho vamuri kuti imimi ndo vakaenda kuhondo vacho ivavo mazita avo hapana patiri kuona kuti chimwe chinja akugadzirirwa because ndozvo tatiri ngoexpecta chete kuti alright kana muchinge mati uyu anga mamunaye kuhondo muchinge mati akarwa hondo akaita zvakawanda akatimirira nyika tikazodididi izvo so we are proud of him nekuti azonhingirikana kusumuka kwakaita akazoita musoja akazodaiso muri kutotaura chinhorondo chakatokura ka chitai kuti that history isarasike because ndovega vasara umwe achada kucreata imwe ndiani izvezvi patime yatinetiri hapana umwe anenge achada kubuda achizada kucreata imwe history andiri imimi mundotoa mutoziva kuti ava navo munhu afaniri kunge azonzi anofanira kunge ari apolitician kuti aramba achimira mumastreets epolitics kuti azonzi akuda kuzorekomendwa that way that big that apapa akazodai so saka apa let's do this because onaka nyaya iripo apapa toda kumutenda uyu nekuti adai so ngati kana tatowirirana kuti vanhu ivavo vese vari kufanira kutendwa vese. All those things must happen now, not tomorrow, not other day, but now. Why tomorrow? Why tomorrow if there is today? All these things must happen today. Kote kuti toramba tizonzwanzi baba ukutonzwa kuti toda kutomboisa uchasara kutonzwa kuti Cyril Ramaphosa street muZimbabwe ana Samora Machel street varimo ana Niko ndiana akomana takada kumataura mastreets acho akawandisa but handisi kuramba zvangu zvese zviri kuti it's good maybe vane any contribution yevaita kana madhira aitwa kare ekuti hatikwanisi kunge tichimataura nditi but let's talk about vedu kuti vari kuitwawo here vakaiswawo here ikoko isu we don't care kuti mazomboita dhiri rechisusu because toda kuti tichitaura kandi mukutotaura legacy yemunhu akazodai akadai because the moment mwana paanopinda mastreet achikura because mune muchibvunza pane street inonzi Ningi ko Ningi akaita sei ndiye kaningi yako history akazodai akadai so tikawanawo kana street inonzi alright there is this Matemadanda street Matemadanda akaita sei and this history yanyorwa panapa iri kunakidza zviri right zviri kutomeka sense kandi zvatonyorwa panapa uri Matemadanda Zimbabwe's ambassador to the sister republics of Mozambique and Eswatini, a war veteran who became part of the leadership of the Association of Our Liberation War Veterans. And after independence, the late comrade Matemadanda associated with nationalist politics and the national liberation struggle for our independence dated back to his youthful days as part of the Zimbabwean migrant community, which he had settled in Zambia to escape persecution and in then settled colonial Rhodesian. He really swapped the
relatively quiet and comfort life of the largely successful Zimbabwean migration community in Zambia for a fraught one of struggle, initially joining likes of the late comrade Patrick Kombai to mobilize support for fighters and refugees in several camps in both Zambia and Mozambique. Before long, his involvement would be more direct, including helping with the transportation of war materials using large Scania trucks to various operational forward points for the smooth prosecution of the war of liberation. And then at independence, Comrade Matemadanda would join the Zimbabwe National Army, in which role he served his country with loyalty and utmost distinction. After leaving the army, he continued to advance the interests of the party and war veterans through the Veterans Association, which he helped lead. Urikuona kuti history yese yakanaka iyo iri kutotaurwa. Iwe they know kuti this guy he did a very good job. Kutotakura zvombo iwe, takura zvombo muhondo iwewe. Is so let's talk about vanhu vakabatsira pa 2017 Operation Restore Legacy. Look at them. Tikutaura vakanyatsobatsira vakachimhanya chezvo. Life yavo yakatorongeka because vakatoita zvidiki zvenguva ino handiti. Zvekutoti up to now hambobve makavakangano. Izvo so ndiana akakangana, ndiana achakangana. Who will forget General Chiwenga? Zvakatopinda muhistory kudhara zvakatorobatira because takutoziva kuti there was a man called Mugabe. Akabva sei? Ukangonzwa kuti Mugabe akabva, pari kuperera history yaMugabe iri kuperera pana Chiwenga, ndoperi kubheta yanoperera. But tarisa the respect yaari kupuwa. I understand kuti mupolitics avo vari kumushanda 24/7 vachidonha naye vachita sei, but hapana pekuti mimi muhistory kana pane zvichazoitika mune zvamuchajambo zvakawanda zvaachatoitirwa zvokuti acharamba achirangarirwa. Nditi what about this guy? I'm not fighting on behalf of Matemadanda's family because for now vari kutori pakutochema, they don't know anything, hapana chambopinda mupfungwa dzavo kana munzeve dzavo handiti, but pachazofamba nguva apa chii chimwe chichaitika because zvatotaura kwanza this is the least we can do. Tichazongopedzisa makuva acho anga ari kungotaura, anga ari kubuda ari mumagirikini pacha. There was a certain documentary rakaitwa natutendera, I think ndori kutaura nezvaro. Saka tichazopedzisa makuva acho anga ari kutaurwa nezvavo iwa. That's the least they can do. Ko zvizhinji zvacho zvichaitwa rini nani futi. That's where our problem is, and that's where my problem is. Ini ndine maonero andoitawo. Saka kana usinganyatsounderstanda haumbofoka bata equation yacho, but inini ndo pandati ipapo ngapataurirano nguva ichiripo poonesano. Izvo zvinonzwa kana even zvikoro nazvo zvikoro Prince Edward High School chakadai sendi wakadaro sendi chakadaro imi mukuramba makatisira zvironda zvavanhu vakapinda vakatiita zvavakatiita. And mukuto celebrate kuti takazotora nyika yedu bheki baba. Why are you not removing all these names? Mochitora emagamba acho amuri kuti makaenda nawo vachinorwa kuti chinhu chinge chichienda kumberi. Because today if we are to celebrate independence, we also have to celebrate vakauya nayo nechinhu chacho vakacontribute zvakanyanya kuti chinhu chizosvika pakunzi chinjani independence. Kwete kuti tiswere tichiti munhu degree yako ndeko kurenovate kwekuguva kuna kana anything kana any muZimbabwe anozombokutaura nezvako never. Because vanhu kuti kumakuwa izvo tikabvunzana makuwa acho 3000 tomabvunza tonyatsofamba if we are to move door to door tichibvunza kuti ndanani vacho vakavigwa ipo kuchimoyo kwacho Mozambique kumakuwa acho tinoona kutadza kuziva kana 10 vanhu vanotadza kunongedzera kutaura 10 names dzevanhu vakavigwa pagreen paper unachibvunza ati ndingangari kwakare. Saka iwo ngazozviziva sei kuti legacy yomwe ingazoningana kuti kune makuwa azonzi agadzirwa evanhu vanga vakavigwa imomo.